Inini nema message andinawo akagara akataura akati inini kuitana kwawaita iwo neni ndo zvikutovharana nezvinhu zvako hauna chawakabvira ukaita sei chaukaita handina chinhu chako handiti mati kuita sei anzi kurara kwawaita iwo neni handiti ndo zviri kutoenderana nechi naizvozvo nechikonzero chekuti uyu hondo hombe ndeyekuti inini handikwanise kugara newe pasitendi yako pano. Inini pamba pangu padhuze uya tigare kupi kumba kwangu. Asi nekuzonzwawo inini ndiri munhu wokuti ndakazokurawo ndisiri paprazi ndandiri kuHarare kwangu namai. Nekuzobvunza nekuzodaiwo ndasangana neuyu ndokuzonzwawo history. Vakawanda vanasikana hapana kana ari kumusha kwomurume. Iyeyu ndiye wandaida kuteedza kuda kutotorawo kuti auye kumba asi ndakamukundika. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumani.